Terere babati no nija zogorora ne unyanzi vemabatira andakaita kubva kuvakuru vedu vachitaura vakatandarana nababa Simeoni ana baba Edrika ana baba Aringson wazwa andiri kutaura aya ndoandakanzwawo vachitaura kumakora 1931 ipapo tinoti ndopakatangira basa redu rekunamata muimba yevanhu vatema seri kwekuti Johani usati watumwa panyika pano mbere yaAbhurahama ndo yakasundaidza Johani kuzotumwa panyika muteuro unonzi potirivha wakanamatwa naAbhurahama uchiri mupenyu Jesu kumiri usati wafungidzirwa kuzozvarwa zvakasaka kuti apiwe chitenderano pakati pake namwari baba kuti uchanamatwa namarudzi uchaitwa baba wose vachashumira zita rake Mwari zvakasaka kuti kana naye Johani paakauya pasi pano wakasvika uchiimba kuti kudzai Abhurahama wakabara Isaka muimba ino yevanhu vatema 1911 Johani usati watumwa panyika pano murume unonzi Pemhiwa kwane vanjuku wakanga wapambwa nengoni dzaAbhurahama asi unyerere zvakati Johani paakatumwa kumakora 1931 uyu wetinoti Johani ndiwo wetinotishoniwa masedza mwana wekwagandanzara achioneka vabari vake ari kunzvimbo yekwaristapi mazwi mashoma chete aakataura ndeyekuti ndine harawanhatu dzine miri yevana vacheche harawanhatu dzemudenga dzisinganyepi dzandivimbisa kunditakura dzichienda neni asi dzadzidzi kana dzichinge dzaenda neni dzichazondidzora hachiti musanetseka kunditsvaka kana ndichinge ndaenda nekuti dzadzi dzichadzoka neni ndiwo mazwi oga akaoneka achibva pakati pemusha wake hachipfuura nenotonhuka achienda kwakanga kuna sekuru vake vanoti Johani ndiye aiita basa rekusona shango ndakanzwa kuti Jack Suspense sekuru vajohani ndiwo aiita basa rekusona shango ari kunotona ivavava ndiwo akasvika achibvunza achiti sekuru ndine musha wandiri kunzi ndiende unonzwikwa nevanji mungaite ruzivo nawo here iwo sekuru vaina vanoti vakamutaurira kuti pakati pepurazi rino retiri rino kune murume unonzi Sande Majome unopfuura nekunzvimbo yeuri kutaura iyo iyoyo unobatana naye pazororo mugwenda zororo rakakwana vakafamba pamwe chete nababa Johani vachinanga kumusha wane vanji vakati vasvika mundoro kwane vanji akasvika vana vari mubani vachifudza mombe kana kuti mbudzi ana baba Edrick ndovanzwa kuti ndopa vakanga varipo ipapo Johani wakasvika wachizorora uri mubani murume uyo wakapfuurira mberi nerwendo rwake zuva rakasvika baba Johani pakati pemana iri kune murume unonzi Andiriya vanoti mukoma wanaedhika vanga atumwa kuzokoka mutambo wejerusarema wemasvikiro aitwa pasi chigare iye unonzi kufamba kwake zvaakapfuura mune mudyo nebaba Johani akanga akatasva pasi kwavo akavhungwa nekupenya kwake baba Johani wakaputsikira pasi wakachema nengoni zvakasaka kuti vakamunzwa achiridza mira achichema vakati mhanyira kumisha yavo vachinoti murume uyo arohwa vakasvika vachiti kune murume ari kuganwa kwaarova Andiriya kutaura kuna Andiriya ari kuchema zvakasaka kuti neukama hwavo vose vaite zvekumhanyira vachinanga kwakanga kwanzi kwarohwa murume uyu hama imwe chete akasvika akatanga kurova zvitsiva zviri kumusana kwababa Johani akaputsikira pasi wakachema nengoni zvakati vose vanoteera vakanga vakabata zvombo zvekurwisa hakuna mumwe chete akakwanisa kutaka baba Johani vaichema vachirirarira nendimi zvakasaka kuti ivo vose vajekerwe kuti murume akanga asina muno akanga arova asi akanga ane shiripiti neshwira guru raiitika paari sekuti Johani akanga ari mubva kure akanga ari mutorwa pakati pavo vanokwanisa kumutambira kumuisa pakati pemusha wavo vakati mirai tinobvunza svikiro redu guru rinotichengetedza matangira raitaura kumunhukadzi ndoda kubvisa mazwi ekuti Johani akapinda mubira achiisa muchinjiko pasi pesvikari vanhu vasingadhakwe idzidzo inhema vanonzi vakaenda kuna matangira vakasvika vachiti tine murume wataona kuganga uku tinganomutora here tiuye naye pamberi penyu nemiwo mumuoni unonzi mutangira akaramba akati kwete zvino ndinotarisa murume ari kwaari ikoko masango anotiita kumutarisa anobuda musodzi
Hasi ije ninga kuudze ndeche kuti makomborero makuru wana wakwane wanshima ropa fadzwa. Hende munoti era murume ene kuti unoziya kunorongedzwa mweya yenyu. Paezve muno uchira muchiti musvitse kuna musikavani iye chaiko chaiko ndokwabva endai munomuteera. Kupiwa kwakaita vanhu kuna Johani naye matangira omene havana kubvira waonana huso neusu. Zvakateera vanhu ava vakasvika vachiteera kwakanga kuna baba Johani akavaudza kuti mutambo wangu mukuru unotambirwa kurenje nditeverei. Akasvika pakati perenje akaita mufananikiso wekufa zvakashamisa vana vekwane vanji. Vakati vabatwa nepfungwa dzekuti vatiza vachidzokera mumana yavo sekuti baba Johani akanga ari mutorwa pakati pedunhu iri. Vakanzwa osana ichimbwa nemiti nemashizha. Zvaitetsenura osana zvakasaka kuti vajekerwe kuti murume anga asina kufa vakadzokonoka. Zvakasvika ipapo vanhu vanonzi vakabatwa nenguni vose vakatiriridza. Vaenda vachindokotama nekuti pemhiwa akanga akukopa mutambo uyu naiye akanga aripo. Unonzi kusanganisira naiye baba Johani akaenda pakanga pana pemhiwa achiti ndini Johani ndatumwa. Ndevose vakabatwa nenguni ipapo vaenda vachinofugama pamberi paiye pemhiwa akanga abatwa nengirozi yaAbrahama kaekare Johani usati wadzika. Waidoma mazita engirozi dzainge dzavashanyira vamwe vaitarana ndiri ana Gebhi nana Joshua. Vakanga vachisvika vachipfugama pamberi pake murume unonzi Pemhiwa wakanga wapa zita remadunhurirwa achiti kafa utova nekuda kwetsika yaaitwa yaaipota achiita sezvaitwa nababa Johani zvokufa achimuka. Iye ndiye aita akapinda pakati pemapira avo nemudzimu yavo yaisabuda. Kwete vanhu vanotorodzera vachisanganisa pakati paPemhiwa naShoniwa. Aita tsika yekupinda pakati pemapira avo nemudzimu yavo isingabude ndiPemhiwa. Baba Johani aona kubvira wapinda mbiya. Zvadaro vanhu vatiriridza nengoni kudaro vachidomadoma mazita engirozi dzainge dzavashanyira. Kuseri kwachona ikoko vanhu vabengenuka ngoni dzichinge dzataramuka pavari. Kuimba kwekutanga munyika yevanhu vatema kwakaimbwa nababa Johani ngaafa repiyo. Ikoko ndokuimba kwababa Johani kwekutanga muimba yevanhu vatema achiisa kudenga achiti zvamandituma pasi pano izwi renyu ratambirika. Saka newakaimba ngaafa repiyo uchiisa nyaya yacho ndakumakore. Ipapo poshi ndopakatangira nyaya yacho neyekunamata baba Johani uchiti unovaka gomo muganga munyika ino yekwane vanji. Wachiti ndinovaka gomo muganga ichionekwa neAfrica yenyu yese ino. Haitsanangura mhando yematumirwa akanga achiitwa achitaura kuti ndandabva kudenga guru rematare uku. Ndasiya muposi unobatanidza denga nenyika ino watingindika sechiuno chezingizi. Waiti mwaka mupfupi wasarirwa vatema wekuti vanamati saka dzorare nyini. Waisa tsika akanga audzwa naye namabveso kuti asvika achiiswa pakati penyika yavanhu vatema. Zvakasaka kuti amise vakanga varoora. Akamisa vakanga vasati varoora. Achiti vakanga varoora nemukadzi mumwe chete ngaagara akadaro. Asati aroora ngaamire. Ani vaviri ngaasati apudze ngaagara navo akadaro. Achida kutanga aisa tsika ikaroorerano kwevatendi. Mazwi ababa Johani akati mwana atengeswe. Akati ropa haritengeswe izvozvo kuzvitadza kana kuzvibvuma asi ndodzororo yemazwa andakanzwa vachindiudzawo. Vakati baba Johani akavataurira kuti musatore zvitupa zvavo. Akavaudza kuti musaende kuzvikoro zvavo. Achidzivisa kesara achiti anokushayisa nguva yekunamata. Achiti masoja namapurisa mirai kubata pamusoro. Izwi iri ringatengeswe risati rapambira kuvanhu. Izvozvo ndozvandakanzwa kuti zvakasvika zvichitaurwa nababa Johani. Kuseri kwekuti nhau iyi yakandwa nababa Johani yatambirika mukati menyika yavanhu vatema. Unonzi wakaita wechipiri uchitsinha nyaya yababa Johani ndiye mose. Wakati zvataurwa naJohani zviidi. Uchiimba imba uchiti aro John Master uchiona Johani samambo. Wakati mazwa ataurwa aya naJohani ndiye chokwadi. Nekuti pazvataurwa kuPariamendi huri yematare ndinionanga ndiriko. Saka waitsinha uchiti unoshandura mazwa aya ataurwa nababa Johani unotanga washandura mwana mukomana aite musikana. Kana uchinge wamushandira mwana mukomana aite musikana hanikudzee kuti aroorwe. Kana achinge aroorwa uita vana moziya kuti ndiye dhamureta patsvake mupfugamei munamati. Waingoedza chete kutsindira kuti mazwa aya azomufa akaita mushandu. Unonzi ndo wakapika uchipisa bhaibheri muchoto uchiti hamuna chenyu imomu.
chemunonzwa dzakanzi tsamba kuva Roma nawa Galatia iwawo tsamba yenyu ndiyo yave yakatakurwa nababajwani saka vaita kuti tairai mazwa ataurwa nababajwani nekuti ndiwo ugano kuitai kuti muende kudenga Johani wakauya uchitaura kuti pfungaidzwa ityo nevatendi uchitaura akavigirwe kwevatendi achiti izvi zviri mutsananguro saka tiri kuti kuzvarwa kwemutendi zviri mutsananguro kudya kwemutendi magarire emutendi zvose zvakaiswa mutsananguro nababa vajohani nekufa kwemutendi kwakaiswa mutsananguro nababa vajohani vakasiya vapedza zvose saka tiri kuti nyaya yababa vajohani haana kuita mwaka muzhinji hauna kutangara nevanhu vekwane vanzviko mwaka wakakurisa bodo haitaura kuti ndiri kutumwa kuti ndivake nyika ino kumagore gumi nemashanu asi pamusha wane vanji anonzi akaita gore rimwe chete nekuma 8 months iwo anonzi akatandira muzanda achibuda pakati penyika ino ndisingaswere kutaura zvese zvese zvaakazoita zvinanara zvekuchera makomba osana ichiriridza ikoko kungatova kunonoka asi ndiri kuti izwi rinoti baba vajohani hatisi atsanangura mutumbi wake achiti kana ndichinge ndaendoku ndingazorumurwa mutsiki anda kusiyai muriyi asi imimi garai muri pachidzidzo chanda kusiyai nekuti ndo zvandatumwa nazvo namabvezu ako unonzi vaimba vanoera vanoenda mazururandi pakati pemwaka wose uyu Johani ari pakati penyika ino himusi akanga achitaura pana muropa ramudyiwa asi panguva yekutaramuka kwajohani emanueri ndiye akanga akutaura pana mudyiwa panguva iyoyo migiri ndiye akanga atauriswa naye mozi nekuti mutandwa akanga achirongotauriswa naye ija vogo mai akanga achitauriswa naaroni tiki ndiye ainzwa Gabriel yepo munonzwa kuti izvaya vanenge vachimba ye vakasienzira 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 vachitiita vana vakasienzira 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 vachitiita vana yewo apo ndo pakatangira mutambo mukuru pachiimbwa naGabriel mambo achiti ndinokokai kumisi mitatu ndinokokai kumisi yemuridzi huyai muchungudzane nemukwasha wedenga unoshandira denga unopfupa masimba mumuri iwo akanga achiidzwa mbindi mbindi ichishedza yemizimitatu ye iri kushedza yemizimitatu ye iri kushedza totaura vanhu achikokerwa kuti uyai pana nyatsime muchingudzane nemuyera wake mabvazu apfupe masimba mumuri neemanueri aneerichana nae mosi vachiti kokongo mutambo mukuru naGabriel vanonzi pakati penguva mumwe chete iyoyo vachikoka kumutambo wakanga achiratidzwa kuangwa uku vachiti tinoona kune zvamwe dzine nyenyedzi kune hangaiwa nemhute chena emanueri achiti takanonamata ikoko ndichadzoka ndine masimba nevakafa ndichadzoka ndichimutsa emosi waitaura zvimwe chete ndichadzoka ndine masimba nehurumende iri kutonga ndodzoka ndichibvisa vose vairatidzwa vaizviona vaichidzoka vakazara nemasimba edenga ipapo ndopeti kuti vakasiya mutsira vachiti tawana nekuti vakanga vachirangarira masimba emberi asi Gabriel akanga achivakuka achiti uyai mugare padondo muite mazuva ekunamata mupindirwe mhinduro naiye baba saka tiri kuti pamazuva akasvika achiita mazuva matatu vakati Gabriel achivaudza kana tichinge tisina chetinaona tinovirika vakaita mazuva matatu vakapendera vakawedzerwa mamwe mazuva matatu vakawedzerwa mamwe mazuva matatu achiita matanhatu havana chavakaona zvakafanga kuti vatanga kuisa rushusho vakatanga kuisa zvipumirwa zvekuda kupokana basa iri nekuti vakanga vanonokerwa nemazuva avo vakanga vachiratidzwa masimba avo ava maari vakatanga kupokana vachiti zvimubvaure izvi unoda kutigarisa pano padonda vadi kuti time nyope vakatanga kuisa zvikonzero uchipokana pokana panguva imwe chete vari pakati pekupokana pokana rinonzi zhingeni remota rakabva mabvesi vachiratidzo chakasvika chichipinda muurakwani zvakasaka Abhurahama utume Emanueri uchitienda unobvunza uchichapinda muurakwani muchiupindi wemhinduro Emanueri unonzi wakapokana uchi zvizi ndiri mwanakomana wamwarini zvakatanga rinhingo Abhurahama kutuma ini wakatuma Emosi wakapokana zvimwe chete wakazvitoredzera nezvinotaurwa nemabhaibheri vakati izvi ndakamurwa gungwa rakatsemuka naenda yamuputsa vana vemaisraeri zvakatanga rinhu utumwa nevaabhurahama unonzi wakapokana pokana kuseri kwachona hose erija vakapokana ipapo akatuma maoko mai aitauriswa naaroni akati enda unonamata upiwe mhinduro kuti chii
Hakashuka achinamata akadzoka achiti haana chaona. Hakanzi enda unonamata upiwe mhinduro. Hakashuka achinamata akati ndaona murume. Hachidzoka akati ndaona murume anga akabereka nhava matsanga. Yanga ine munondo nemuseva asanga achitivora achipinda mudenga. Abhurahama wakati yera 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 yera. Hachiti wangu ini mwena ndachera kare. Hamene vasina kuchera vavo pekuhanda. Hanonzi vanhu vakakotoka vachisiya Gabriel uri padondo uchishedzera misi yake. Hanonzi vakatsvaka rwendo rwavo vachidzokera pakati pemana ravo kuti vanhu katanga mutambo wavo wavakanga vachifunga. Vachiti tinoenda kuna angwa tinotora masimba. Hanonzi vari munzira kudaro vakasangana naEnoki. Iye aitaura pana chikandamira. Iye akavaimbira. Kudzai Gabhurieri, kudzai Gabhurieri mutungamiri wengozi, kudzai Gabhurieri, kudzai Gabhurieri mutungamiri wengozi. Haiva taurira Gabhurieri ndiye mutungamiri wengozi dzenyu dzose idzi. Hachiti hakuna anoti here tika tika panyika pano usina kutungamirwa nemwenje mukuru wake Gabhurieri. Iyo zvozvo vakanga vaita vakanga vatamiwa nemwenje. Yakasara achienderera mberi. Vakati vaya vanosvika kwane vanje vakasangana namai Agnes aitauriswa naIsaac. Akavaudza kuti varume zviku munoenda uko muchabudikira nekuhoka. Muchadzoka mazvikomba zvevasikana. Kwemunodzoka nako uko hamuna chemunobuda nacho. Muri hari dzemaunzo imi dzisina kutsva. Makaitirwa mvura makadai munoshushuruka imi. Munonyunguduka nekuti hamuna kutsva. Ndezvaakanga achivaudza izvozvo. Hachiti mandisiya kwamasiya baba vangu Abhurahama, mandisiya kuduto. Ndini masimba, ndine gwara renyu rekupona. Kwemunoenda hamuna chemunobuda nacho. Hanonzi havana kuzvinzwa vakaramba vachienderera mberi. Vakasvika vakagadzira rwendo kuti vabude vakaenda. Vakati vachifamba rwendo rwavo rwekutanga, vakati vachisvika mahuomo vakabatwa vakadzorerwa. Vakadzorerwa kumisha yavo nekuti kunamata kwaisungisa. Vakakaka zverwendo rwepiri vakabatirwa muguruo muichirunzi chipuriro nguva yacho. Vakadzorerwa zvakare. Vakazviona kuti pakati pemwaka uyu kuti varambe vachipinda nepapapo pakanga pachinetsa. Vakati vapoterere zvekuenda nechiweshoko vozonodeedza dhari wenu wodzika woenda dande woita kwakanga vachienda. Zvino vakati vasvika muchiweshomo vasati vayambuka mwenje mozi vakapetwa gumbo nengirosi. Vapetwa gumbo nengirosi vakatotadza kufamba. Zvekuti vakatosaka kuti vamutimbidzisa nepabanda. Vachiti hande tinomiga mugomo umo kana achingonzwa zviri nani unoti teera ramanowera vachidaro. Yaa unonzi vakasvika vakamutimbidza vakamuisa pabanda vakasvika vachimuisa pamusorosoro pegomo. Vakati izvi kana achinge ambwa zviri nani iwe unozoti teera. Vakati vafamba chinambwe zvishoma emosi vakabatwa nengoni vakashedzera nezwi guru rakaita maungira gomo rose. Vachiti mapurisa batai vanhu vamusunge. Batai maposta rakapfeka zvichena sungai. Vakazviona kuti hakuna mberi kwaaisvika. Vadaro vakadzokonoka. Vakasvika pakanga pane Emosi. Vakapinda basa Emosi uchitema masanzu uchifushira Emmanuel. Zvakasaka Emmanuel kuti Emosi ndazvinzwa. Akanga achidziviswa nengoni kuti hakuna kwaunoenda iwe. Kwakanga achienda kwakanga kuchinzi kwarasika. Ndezvakanga zvichitaura izvi redero umambo zvino. Kuseri kwachona zvichinge zvadaro. Tiri kuti mwaka mumwe chete iwowo. Vakasara vachitandara naTiki pamusha wanevanji. Vakanga vamunyimanyima zvokudya. Vakanga vasamupe zvokudya. Vakanga vatiterera nenzara. Zvakasaka kuti upomoke kubva pamusha wanevanji woenda zvake vachidzokera kwake kwaakanga abva. Izvozvozvo zvakasaka kuti vakatamwa nemwenje. Vakagara vachirarama zvavo. Izvozvo zvakasaka kuti pakadzoka seBhasti uchibva wenera. Vakasvika uchipambwa nengoni dzake Gabhurieri. Uchitiwe Sebastian nditakure unondisiya muchidabwe zvinge ndingabepure. Aitaura nzvimbo yedomboshava achiti nditakure ndiri patsvimbo apa. Kana uchinguva unosvika munzvimbo yedomboshava unosvika uchitura tsvimbo pano. Kana uchinguva wazobudabukirwa munzvimbo yedomboshava unouya iwe Sebastian uzonzwa mazwa angu aya. Ndongirwa sezvo yakataura pana Sebastian wakatakura tsvimbo. Nguva imwe chete wakatakura tsvimbo uchienda kunzvimbo yedomboshava akasiya mudzimai wake wakazitakura nepamuviri. Wakamutakura tsvimbo yose zvaakanga audzwa nengirosi paari akasvika achiisiya mudombo shapa. Achivaudza kana ichinge yabuda bukirwa yaye kukaisebhasti nanzwe mazwa aya.
Hakano zogunoka kuno akasvika mudzimai wake akanga abatsirwa mushova nevanzvumu akasvika achiva mupasitari kuti mwari tave izwiri achitaurira vana mani vanzvi kudaro unonzi vakati tandarei tandarei zvishoma vagaragara pakabuda bukirwa nzvimbo yedomosha hapana apaurosi ngoni dzagabrand dzichidzika achidomadoma nendima achiti wezi isaka achiti ndiri mushonga mufemi yaisaka isaka ndiye masimba ndiye gwara rekupona achiti dombosha ndakuisa muwaya iwe hakusisina kuchaenda wakakukona na Manuel kumativi mana saende tangu wabunza inini Gabriel ndikuisire mponi ikoko nitanga ndabvunza kuti kune mwenje here nitanga ndabvunza kuti kuna Isaka here nekuti waiti Isaka ndiye masimba ndiye gwara rekupona saka kana uchinguva koko iwo kumativi mana usaende nekuti zviri kuitwa nana Emmanuel ava varasika ndozvakauya chitarangiro mushe wadombosha kana zvichinge zvadaro ndikuti mwaka mumwe chete iwowo vakanga vari vana Emmanuel vari pamusoro pegomo paye vadzokonoka mushure mekunge Mozisi vatanga kutema masanzu ichisosera Emmanuel vanonzi vagara pamusoro pegomo iroro nhatu kunze kwavada unochinawo kunonzi kwakauya nyeredzi yakabva mabhesu wako yakasvika yakaputsikira pamusorosoro pegomo yakavhenekera gomo rese rakaita chaedza zvakafaka kuti varume vaenda vachinoisa mufananikiso wedombo vachiti yezvi kana kuchinge kwachena tichafuma tichienda paputsikira nyenyedzi vakasvika vachiisa mufananikiso wedombo kwachena vakaendapo vose vakasvika ipapo Emosi vakatangisa basa vakati ndapiwa basa rekuita najakupo mambo kwanzi ndivake nyaya yake pano ichozovewo ichiipatsanura zvainoreva ndezvakanga zvabatirwa ngozi naEmosi vakanga vachiti vachirangana vachiimba maimbira hetakaruvaka uru rushanga tichirangana kuti nzira yamira takaruvaka uru rushanga tichirangana kuti nzira yamira ndozvo akanga achiimba izvozvo kwainzi kwaiprofitwa matombo akanga achiprofitwa achinziriri rava muguna munhu iri matombo oga matsvene ndo aivakiswa chivaka ichocho vachinge vapedza kuvaka chivakwa ichocho vanonzi vari pamusoro pegomo zuva iroro seri kwachona ikoko unonzi kune kuimba kwakaimbwa naEmmanuel wakaimba Emmanuel ichiti haiti demu hai hai sei haiti aikotuna nguo yake achipisa muchoto hangu achikotuna nguo achipisa muchoto vanonzi ipapo apo vakanga vachiimba iwo nguo chena ichioneka pakati penyika yavanhu vatema kwakanga uri kutooneka kwenguo chena ikoko inonzi akatoonekeswa nemwe wetsino kuimba chete kwaaita aje haiti demu hai hai sevia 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 vaiimbwa naEmmanuel kudaro wose aidaira maimbiro iwayo waibatwa nemweya wemubvisa nguo chena achipisa muchoto zvakasaka kuti vakati vadzika vaenda kumusha yavo vakaenderera mberi vanonzi vakabika mabiko vakabika mabiko vanhu vanotonzwa vakanwa doro ndokuraradza vatonwa doro vakatoraradza kudaro vanonzi Emmanuel waicheka chipenga chenyama uchikubvunza zita rako nemutupo waiteketa uchiti izvizvi tiri kudzorera vanhu ava maoko ake kana uchinge uri mhofu naiva mhofu mwana wei tinomudzorera maoko enyu kana achinge asazofa azozoti akafa ari maoko aEmmanuel akanga achiti ari kugesa maoko achidzorera vanhu mumadzinza avo ndezvakanga zvichiitwa naEmmanuel izvozvo zvine mufananikiso wewa akapfekedzwa makanda avo achiti den by by remunoti den by riya vanhu vachipfekedzwa makanda vachinzi yezvi musazobatana musoro imi musazowedzera uwandu hwenyu hwemunhu ayo mwana wenyu imimi ndiye atandamata musangano iro vakazosara vachizviitire kwaEmmanuel ndizvozvo nyaya yachona sei kuchinge kwadaro vanhu vapedza kuita mitambo yavo kudaro vanonzi vati garei garei kwenguva Erija wakasiya wanyora muchinjiko musha une vanzvimu maitsanangura nyaya iyi ndaikundika vakanga vachibuda vachienda Zambia vakasiya wanyora muchinjiko munyika yane vanja achiti kana Jakopa achinge auya dare rake unorishambira pano uchibva wabuda zvake uchitandira muzanda zvakasaka kuti Jakopo zvaakabatwa nengoni Edison chekururama akanga achishanda kuprince Edward akatasva bhasikoro kubva ikoko akauya achishovha akananga pamusoro pegomo akasvika achibvunza varume vavaka chivakwa ichi vaendepi akasvika achipindirwa nzi varume vakavaka chivakwa ichi vakaenda kumisha yavo akanovateera ikoko achinge ateera ikoko asvika achikonya pamuchinjiko wakanga wanyorwa naErija uyo achitaura kuti ndini Jakopo im truth mabi uchiunga-unga marara uchitora tsvimbo yeEmmanuel uchitora tsvimbo yeMozisi uchiunga marara uchisunganidza uchibva wazvigarira uchiti mabasa enyu asungwa kudenga
zvitadzo zvinomwe zvanzi zvimire papfumbamwe itswi ravo bovangura dare mabvazuva. Saka kuwezwa kwetsvimbo kubayiwa kwehangaiwa kubatwa kwemashira matsvuku hwai zvose zvanzi zvimire matare hakusisina uchadzikirwa nekukonyerwa nengirozi pasi pano. Ndozvakauya zvitaura Jacope izvozvo. Kana achinga adaro vapedza kutaurira masikweya unonzi banwera vakapokana mazwa aJacopo vakamuita chisimabhi chekumarara. Zvakafaka Jacopo uimbe chete uchiti hari hari mari yubva simabhiza ari pamujau tinosangana kunokonwa. Akanga achiimbira Emmanuel kudaro. Izvozvo chete kumikuimbwa kwazvo ikoko Jacopo akaimba uchirapanura nyaya yachona Emmanuel. Ndiye akaimba kuti zita rinonzi Jesu rinondishamisa. Vanozvinzwa zvichiimbwa vanofungidzira zvakaimbwa nekwekurumbidzana Jacopo. Akati zita rinonzi Jesu rinondishamisa ye rinondishamisa ye inini yakupe. Akanga achitaura kuti kudii. Akanga achiti zita rinonzi Jesu rinondishamisa pasi pano hachiprofita kudzika kwengoni dzinonzi Emmanuel munyika yevanhu vatema. Achiti kwega kudzika kwakaita Emmanuel zvinoreva kuti Mwari ari munesu. Pache zvake Emmanuel uchidzika wakaimba uchiti zvandakadzika ndichimire negungwa richimire. Waitaura kuti basa rinonzi Emmanuel pasi pano handisati ndatanga kuriita ndichiri Emmanuel kutaura. Saka wanga uchishamiswa uchiti zvoumhanyirai Emmanuel zvazvimberi Jacopo akanga achidaro. Hachiti ndinoshamisa kunzwa zita rinonzi Emmanuel richidomwa richigere. Hachiti ndiye ngirosi yekupedzisira kuseri kwevamwe vose vachinga adzika. Hachitsanangura ndiye Mesaya anakanzi ndiye anouya kuzopeta basa pasi pano. Seri kwekuti vatendi vese vachinga wanamata kudzika kwake chete zvinongoreva kuti Mwari ari munesu. Basa rinonzi Emmanuel rakanga risati ratanga kuitwa saka aita amhanyira zvemberi. Saka akati zita iri rinondishamisa kurinzwa richidomwa richigere pasi pano. Vanhu ava vachiri kungotadza vanhu havasati vaombekwa nekutaura ava. Saka zita rinonzi Emmanuel randishamisa kurinzwa richidomwa ndomaimbirwa azvakaitwa naJacopo. Unonzi Emmanuel wakada kuramba uchipokana pokana nhaye anonzi avaimbirwa achiti hari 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 my wilba hari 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 my wilba semachi akavhura hakuda kuenda kunohwiniswa. Haitaura kuti kana uchizviti ndiwe Emmanuel idienderera mberi nezvaunoita seri kwacho na ikoko ndichakona. Akanga achitaura nyaya iyo achiti zvomamhanyira zvazvemberi izvi zita rinonzi Emmanuel richigere kudomwa pasi pano hachauya Mesaya kuzopeta basa. Emmanuel ndowekupedzisira. Seri kwengirozi dzose dzinge dzatitika-tika pasi pano dzapedza kurapanura basa. Emmanuel unouya kuzoita mupetiri webasa. Saka nekunyange vaprofiti zvemunowanzwa achitaridzwa Emmanuel vanomuratidzwa ari mwana mucheche. Unonzwa achiti ndaratidzwe mwana mucheche vachipatsanurwa kuti ndiye Emmanuel mamba akazvivanzarika. Zvinoreva kuti basa rinonzi Emmanuel asati ratumbuka hamusati mamunzwa unobatwa nemwoyo wechiedzo achiti ndaratidzwe Emmanuel vachimuona riri jaya rine ndebvu guru. Hasi vanomuratidzwa ari mwana mucheche zvinoratidza kuti basa rake pasi pano richiri ridiki richiri ndumurwa pasi pano. Emmanuel usati wauya nebasa rekupedzisira ndiye akanzi Mesaya uchauya kuzopeta basa pasi pano. Saka nevaroti vairatidzwa vachimuratidzwa achiri mucheche naiyewo mena achizvipupura akati zvandadzika ndichimire negungwa richimire. Saka Jehovha akanga achirefura achidaro kuna Emmanuel vanonzi vakaramba vachimupokana. Kuseri kwazvo zvichinge zvadaro unodzipemhiwa pana Abrahama ndiye akati kuna Jacopo iwo Jacopo uchidzokera kumusha kwako enda unogara nekuti ava kupokana naEmmanuel ava. Akanga achiudzwa kudaro napemhiwa unonzi ndokubuda kukaita Jacopo achienda kwamurehwo. Izvo zvakare ndokutovaka kwaguta remurehwo ikoko. Aitaura kuti musha uno musha wekutaura. Jacopo achidzidzisa vanhu zvaakanga atumwa nengirosi achiudzwa kuti machira matsvuku aya kuvezwa kwetsvimbo zvanzi zvasungwa matare. Vanhu vakatandara nemazwi ekutaura aJacopo mambo ndokuvakwa chete kwakaita kuti varamurehwo. Ikoko ndochiti tsananguro dzinonzi murehwa idzodzo kana chinge tatopedza. Kana chitaure tsananguro dzadomboshava dombushava ichivakwa nengirosi yakanzi yezvinda kuisa muwaya. Kana chinge ndakuisa iwe muwaya dombushava iwe usatiere kuenda ana Manuel uku nemwakani iwowo wachinzi ndakuisa muwaya iwe nekuti ana Manuel kwavaenda varasika. Kana tichitaura kuti nevanje tinotaura baba Johani zviiko zvakasiya zvataurwa nababa Johani. Akanga achitaura ndimi inodhura akanga achitaura ndimi isingagoneki yetisingakwanisi kuteeresi kunyange nanhasi madzibaba. Izvi makati vana venyu vasaende kuchikoro zvinotiremera. Akati musatore zvitupa zvavo zvinorema asi ndozvaakanga achitaura zvazvo pamwaka wasemanzwira andakaita ini ndirungobhedhenura sezvo ndakanzwa zvitaurwai.
Saka kuseri kwachona singe zvadaro unonzi kuseri kwekuti vagaragara manwe unonzi ndipo wakatanga kuita basa remajorodhani wakatanga kuita jorodhani rake rekutanga kunonzi kuzvirungurira uko wakaita jorodhani rake repiri kwabushu akaita jorodhani rake retatu kugombe gombe jempia panguva yese aibhabhatidza vanhu achijorodha vanhu vana ivava vaiparara zvakasaka kuti vaperedhiso yese mubvunzo vakati seiko nhai baba pomunoisa basa renyimire munotii naku vana vedu pano vanoparara iwo mubvunzo chete kuiswa kwawo kwawakaitwa nevaperedhiso emanwero vakati nyaya yenyu iyo mubvunzo wenyu uyu ndinoturika mhinduro yenyu kuseri kwemwedzi mitatu muchazoiona mhinduro yenyu ichidzika pasi pano iwe chete kutongofa kwaaita vana iko kaakayeuka tsananguro dzaakanga audzwa najakobo mama zvakasaka kuti aimbe achiti yeyakope mukoni yeyakope mukoni yeyakope mukoni yeyakope mukoni akanga achiimba kudare emanuere warangarira uchitsanangura kuti mhinduro yenyu yezvi ndinoiturika mabvedzo aku seri kwemwedzi mitatu munoona mhinduro yenyu ichiuya akanonamata nevanhu kuesikiti achivanamatisa munamato wesipepetikiyoso akasiya aronga vanhu mumutsara semamiriro atinoita rundazariwee iyo izvizvi ndo zvakaisira zvichiiswa nababa johani izvo vamwe vanoti vakamira ndazee paritivi neparitivi zvakauya naemanueri emanueri akamisa vanhu mumutsara kundazee aimiswa nababa johani wakasvika uchiti iye zvimirai mumutsara umo waifamba nepakati pemutsara nekuti baba johani waiti itai zvekumira makaita zvekutsika namagemenzi mirai mwedzi mutete ndonya marongero ake aita vanhu emanueri ndo akaisa vanhu mumutsara achitimisa emaraini achifamba nepakati pemaraini achinamata ari achiti vamwe vese muchaisa amenini ndoga ndichinamata zvaakanzwika achiti achitaura kuti baba Abrahama zvemuri pano pasi achiti vanhu ava kana vachinge vaparara vasazoti vakafa vari muoko aemanueri ndinovaisa muoko yenyu imi achiti ndinodzorera vanhu mumaoko enyu avo kana vachinge vazoparara vasazoti vakapara vari muoko angu akanga achitsanangura tsanangura dzakanga dzataurwa najohani sekuti johani akasiya vaimba kuti Abrahama naisaka vaburutswa pasi akanga achitsinha nyaya iyoyo saka akati Abrahama zvemuri pano pasi nekuti vaidzikirwa nengirozi kare kare dzaiva dzikira muutatu hwedenga akanzi matangu emazaruro aya akanzi masvikiro engirozi akapamba vanhu munhu anobatwa nengoni muutatu hwedenga anotanga abatwa nengoni kamwe chete kurota kuratidzwa kana kuprofita unodzikirwa nebasa unozodzikirwa nezita dzinoti zita rake repachitupa rinodzimurwa madzibaba unenge waunzi kazuvai baba Emanueri kazuvai baba Johani zvaitoti anzi anotarisa Johani kudenga imona asipo nokuti Johani wainzi watumirwa pasi pano kana waitarisa Abrahama kudenga waimona asiko matare saka neemanueri akati Abrahama zvemuri pano pasi akanga achimuratidzwa Abrahama ari pano panyika achiti vanhu ava ndinovaisa maoko enyu ava kana vachinge vaparara sezoti vakaparara ari muoko ake Emanueri ndozvaakanga achitaura izvozvo kuseri kwatona akadzokera nevapostori vachidzokera mumanava vanonzi vakagara mwedzi mitatu yakakwana pakanga pasina chavakanga vaona vakadzokazve achisika mubvunzo vakati nhai mhinduro yedu yapapiko mwedzi mitatu yakwana akavaudza endai munogara mhinduro yenyu iri kuuya vakasvika vakanogara kwemwaka vati garei naiyo ginaziyo ndopaakabatwa nenguva achiti ndiri chipo chenyu chamakanamata chamakanamata paesikiti ndiri chipo chenyu chamakanamata chamakanamata paesikiti chipo chavakanamata paesikiti chakanamata neemanueri kubuda vaginatsio aitaura ndini ginatsio mambo izwira baba raadare kudenga ndaitwa mupindiri wemubvunzo wenyu taitwa mhinduro yenyu bvunzo wenyu unoti tafa sei ndatumwa semhinduro achiti ndini chipo chenyu chamakanamata paesikiti ngoni dzake ginatsio mambo akachitaura kuti iye zvimubvunzo uyu haukwanisi kupindurika newe iwe Emanueri achiprofita kuti iyezvi zvawakapokana Abrahama zvawakaramba papa pasi pano ropa rako rakaiswa jambwa nemunyama izvi mubvunzo uyu haukwanisi kuupindura saka nevana vari kubhabhatidza vari kuparara izvozvo zvoga mukutaurwa kwazvo Emanueri unonzi inonzi wakapokana pokana Ginatsio wakabatwa nemweya wokuzvitutumadza wakasaka uimbire Ginatsio kuti nyarara mwana mudiki udzima zita ra baba nyarara mwana mudiki ungazonoraswa kuimba kwega chete kwakaitwa ikoko kuchiti mwari nyarara mwana mudiki unodzima zita ra baba iye waisitora sababa
uchidinyarara mwana mudiki ungazonoraswa zvakasaka chete kuti ndinatsi yopinde mungoni wakaimba chete uchiti ndiananga ndiita kure ndiri pamatare utenzi utenzi tenzariruya utenzi utenzi tenzariruya. Izvozvo zvoga zvinonzi zvakaimbwa naGinazio achidaro. Zvakasaka kuti Ginazio uchingovaimba kudaro Emmanuel wakabatwa nengoni dzechokwadi. Zvine mutauro wekuti saka muchiona paipe vaprofita ari mugwanza vakanzi imi vatenda harisi dzoro renyu imi rekupota muchiudzira udzira ngoni. Vanonzwa ngoni ava muchivagarisa garisa pasi ivo ngavanyatsoonana vega kungoni. Vanonzwanana dzinozivana iye kuimba chete kwakaitwa naGinazio kwakasaka kuti Emmanuel ubatwe nengoni dzechokwadi wakapupura Ginazio uchiti hari pano Ginazio hari pano Ginazio hari pano Ginazio hari pano haleluya hari pano Ginazio hari pano Ginazio hari pano Ginazio hari pano haleluya. Kwega kuimbwa chete kwakaitwa naEmmanuel akanga achipupura ndiyavasiyo vaimbwa tiri mbiri yanaGinazio akanga achipa vanhu kuna Ginazio achiti yezvi zvipopi zvisingarasike hwema zvichanokuratidzai kune machinda akanga achivimba vimba nazvo kudaro achipupura basa rakanga rarehwa naGinazio mambo. Zvino Ginazio basa rake rakanga richiri kudiko haiti ndine mutambo nemasvikiro ndine mutambo nevakatumwa ndine mutambo nemasvikiro ndine mutambo nevakatumwa. Haisarehwa masvikiro anachamiri kunungana nagoronga haitaura masvikiro engirozi haimba achiti matangwe mazaruro kuna baba matangwe mazaruro kuna baba matangwe mazaruro kuna baba. Ndo akanga achiimba kudaro achidoma kuti variko vakasarudzwa mudenga rababa vakanzivawo ndo matangwe mazaruro ndo andiri kuda pamutambo wandatumwa nengirozi ivo vanonzi vanouya pano pamusoro pegomo rino gomo redheranji gomo rino renyota vanosvika vanomira rumbaza pasina anovaudzira zvekuita. Mazwi akaitaura kuti ndakasvika pane mumwe chete anenge asipo achinga apetwa kunyange nerufu pakati pematangwe emazaruro vakapambwa nengona vakaita zvekubatwa asina kubatirwa pamusoro iwo matangwe mazaruro ndovaaitsvaka. Aitaura ndakasvika mumwe chete waakanzi aparara hapana angamiririre basa rake pakatoiswa dombo. Aitanangura Abrahama mukuru pabasa rake achiti Isaka mukuru pabasa rake achiti Jakobo mukuru pabasa rake hapana ngirosi inoita basa remumwe. Akanga achipika achitaura mazwa anodaro Ginazio achiti ndinoda mubatsiri handina matamuteuro handiya kushuva zotsina nyaya imwe chete pakati pavo achiti tiri zvipopi zvine hwema achiti pano pane tsime rekunwa achiimba achiti pano pane tsime rekunwa ichazonwa dzose ndudzi isu ndisu tsime rekunwa uyai mose muzonwa. Vakanga vachiimba kudaro vachidadadada nengoni dzavakanga vachinzwa vachipupurana zvimwe chete nezvemutambo wakanga vachiratidzwa nengirosi. Saka iyo ndo nyaya yachona matambanudzira andiri kuita. Varume ava vakavimbiswa nengoni vachinzi pakati pavo vari vaviri makaona vachinga vapatsanurana vakusatsinirana chinhu chimwe chete pakati pavo havapokanei zvave nemumwe chetewo munotevedzera pakati pavo rambai zvose zvavanenge vachitaura nekuna Ginazio aitaura kuti ndichanofamba pakati pematunhu hane masvikiro ndichaenda kunotora Jakobo ndichandotora Gabriel ndichauya navo pano pamusoro pegomo onamata pasina anovaudzira zvekuita. Ndo mazuva akanga achitaura iwayo vakanga vachitsinana zvimwe chete zvinoandiriya achipupura achitsinatsina nyaya yakanga ichitaurwa naGinazio mambo. Zvino pakati pekufamba kwemwaka nemwaka vanonzi pakati pavo vega havana vasati vapokana unonzi Ginazio wakaratidzwa chiratidzo uchiti ndinoona manyunyinya maviri ari kudzidzisa vanhu kunwa mvura patsime. Iye akagabva apupurirwa achinzi achipatsanurwa pakati petsananguro dzakanga dzavo achinzi manyunyinya maviri ndimini achiprofita vanendorwawo muchadziva vanhu ava kunwa mvura nekuda kwetsika yekusawirirana nekusabatana matadza kupupurana nachimwe chete kuvavana pakati kwavo kakanga kwapo vanhu vakatanga kusapupurana nachimwe chete nekuti pakati pegumi nevaviri vakanga vasarudzwa naGinazio achiti ndino vanoda kuti vandiperekedze ndinotora vakatumwa ndinotora masvikiro avo ekuzonamata pano
pakati pegumi nevaviri vamwe chete vakanga handiri ati ndinovada ndoda kuenda navo kumarema ndinoda kuenda navo kumacheke ndoda kuenda navo hurungwe ndinofanira kunonamata munamato kunzvimbo idzodzo dzinhatu vanofanira kubatwa nemweya wedutu vanouya pano pamusoro pegomo namata pasina mumwe chete anenge avaudzira zvekuita ndomazwa akanga achitaura iwayo iwaya akanga arasika akanga achipokana nemazwa akanga amutanga kutsanangurwa naginatio pamwe chete pakati penyaya yavo vakanga vasisapupurira nechimwe chete saka sakaidzi vakaramba vasisapupurira netsananguro dziva pakati pavo saka misigidzo yaezekiya achii yezve ezekiya uchagara nevarume aya pakati penyaya yavo yekusaramba vachiwirirana wirirana pakati pekusapupurana iyayo hanzi ezekiya uchagara nevarume ava uchivawachira iwe uchivabikira uchivadzoreredza kuti vanyanani basa iri riri kuzadziswa sezvido zvake mwari baba achinzi varume ava vakabatana chete uyezekiya azoyambuke mwenje baba atinosi ndichagumira pano vanenge vakubvunzai munovaudza baba remijendi akadaro ndimupostori guru we amen.